Imba. Ona nyika yanyarema, paunofunga kuti hapana chakubatsira, mukoma kana hanzvadzi havagoni kukubatsira, asi zvinoda kuvimba, kuvimba naJesu. Nyika ino yanyarema, ona nyika yanyaoma, paunofunga kuti hapana chakubatsira, mukoma kana hanzvadzi havagoni kukubatsira, asi Tinoda kuvimba, kuvimba ona naJesu. mudikani kuva Tinoda kuvimba, imba, o mudikani we, tinoda kuvimba, kuvimba ona naJesu. iwe wimba, Tinoda kuvimba, imba, tinoda kuvimba, imba, tinoda kuvimba, oh. kuvimba naJesu. Mvura yaramba kunaya, hosha dzese dzaramba kupera, tariro pasisina, masvikiro tapira zvaramba, asi rangarira aripo akatifira, asi Hallelujah, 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 hallelujah. mvura yaramba It's nice to be here. hosha dzaramba kupera, tariro pasisina, masvikiro Ewe. tapira zvaramba. It's nice to be here. Kuti aripo. Zvakanaka kuva pano. Asi Nice to be here. Mwana Jesu, noda kuvimba. Noda kuvimba. Vimba na Jesu. Noda kuvimba. Zvinoda kuvimba. Zvinoda kuvimba. Vimba na Jesu. Haleluya, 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 haleluya. Ndokukwazisai mose hama dzose mativi mana enyika kwamunova muri, vari kuAsia, vari kuAfrica, vari kuEurope, vari kuAmerica, pasi rose. Shoko raMwari ngarikuwanei, nyama nemweya zviri pamwe chete. Nyasha dzaMwari ngadzikuteverei pose pamuri. Ityai Mwari mazuva ose, kudzai Mwari mazuva ose, munamatei, mushumirei, kuti hakuna mumwe unganamatwe kunze kwake. Iye wokumusorosoro, iye wokudenga denga, ndiye woga ane kodzero yekunamatwa. Hapana mumwe unekodzero yekunamatwa, hakuna vamwe vamwari pamberi pedu. Zvatakatenda kuna Kristu, takatenda kuti tina Mwari mumwe chete, iye wakatuma Ishe wedu Kristu Jesu pano panyika kuti agotenga upenyu hwedu kuburikidza neupenyu hwake iye, kuti ani nani anotenda kwaari agova chisikwa chitsva, agobarwa patsva kuushe hwaMwari, kuti agova mwana waMwari. Naizvozvo Ishe wedu iyeye ndiye woga watinofanira kuteerera, ndiye woga ane mazwi eupenyu, nokuti ndiye akauya pano panyika akatifira. Hapana mumwe akatifira pano panyika, uye hapana mumwe akauyira vanhu pano panyika kuti vanhu vaponeswe. Muchinda wakadzingwa kudenga, Satani Dhiabhorosi, haana kuuya kubva kudenga, asi wakaita kudzingwa, akauya pano panyika. Ngirozi dzekudenga dzikapembera dzikati, hokoyo nyika nehondo, hokoyo nyika nenhamo. Muchinda uye waititambudza usiku nesikati wadonhera kwauri, waitishungurudza usiku nesikati, uchitipomera mhosva usiku nesikati, asi zvino nhasi wadonhera kwauri, iwe nyika, hokoyo nenhamo. Mashoko iwaya paakataurwa, vanhu vakararama zvavo panyika kunge muchinda uyo asipo, asi iye muchinda uyo ari pakati pedu kubva mazuva iwayo, ari pakati pedu muzuva ranhasi. Saka sevatendi vanotenda kuti Jesu ndiye Ishe, tinofanira kuva tine simba neuchenjeri hwekukwanisa kuona muchinda uyu kuti ndiye muchinda uye wakadzingwa kudenga. Naizvozvo ngaabve kwatiri. Tinoda shoko raMwari, tinoda Mwari, tiri vana vaMwari. Naizvozvo zvose zvisina maturo ngazvibve pamberi pedu. Nokuti iye anopa upenyu ndiye watinofanira kuteerera izwi rake. Baba madzibaba edu Adamu wakarova atukisa nyika nendaa yokuti wakateerera izwi remukadzi wake. Mukadzi akaorohwawo neyake shamhu yezera nemhaka yokuti iye akanga ateererawo izwi renyoka. Vakasateerera izwi raMwari. Naizvozvo ani naani anoregedza kuteerera kutaura kwaMwari asingateerere izwi raMwari kana kutsiura kwaMwari kana kudzidzisa kwaMwari, munhu iyeye wakafanana nemunhu akafa. Tinokudza iye wekumusorosoro, iye wekudenga denga, Jehovha Mwari waIsraeri. Israeri ndimi, Israeri ndiava vakatenda kuna Ishe. Israeri ndorudzi Mwari rwakazviumbira pachake amene neruoko rwake, ndorudzi rwakabarwa pamuchinjikwa naIshe wedu Kristu Jesu. Naizvozvo Israeri ndimi, imi vakatenda kuti Jesu Kristu ndiIshe wedu uyo wakatumwa naBaba kubva kudenga kuti atipe upenyu. Naizvozvo ndiyo Israeri tinotaura, kwete Israeri yepasi pano pakatukwa kune mabhomba kunofiwa usiku nesikati, kwete. Hatina Mwari akadaro. Saka Mwari waIsraeri, iye Israeri yekudenga, Mwari ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Ndinokudzawo Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo. Neropa rake takapiwa upenyu, neropa rake takabarwa tikava rudzi rutsva pamberi paMwari. Ishe wedu ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Ndokudza Mweya Mutsvene waMwari, Mweya wazvokwadi, mumwe munyaradzi watakapiwa naMwari kuti atidzidzise zvose zvofanira kunge zvichiitwa zvinenge zvasara zvacho ishe uchazvipedzisa kana achinge achiuya ndinokudza vakatanga nebasa rino pajerusarema vakuaprisita anokutedza nezvigaro zvenyu vakuru kusvika kuadiki vanoimba hozana muimba yamwari nchiti amen kwazisawo nekusimbisa ana mai vakuru vanokudzwa namai vaprisita nekutedza nezvigaro zvenyu vana amai kusvika kukasikana kadiki kanoimba hozana muimba yamwari nchiti ameni Ameni. Vimbai naMwari panguva dzose. Tisavimbe nevanhu kana kuvimba nekutaura kwavanhu nokuti vakavimba nezvimwe vakawanikwa vachifa vakavimba nasatani vakawanikwa vachiparadzwa vachidzingwa mugadheni nokuti vakavimba nemashoko akataurwa nenyoka Murume akatendawo akavimba kushoko rakataurwa nemukadzi wake. Naizvozvo vakavimba nemashoko avo amene, mashoko avo iye akavatsikirira akavarovesa neshamhu pamberi paMwari. Vakatumisa nyika nokuda kwekutenda nokuvimba nemamwe mashoko azati ari mashoko aMwari. Wakaipa anouya akapfeka chiedza sechiedza chengirozi, ngirozi yakanaka, anouya akashonga semutumwa akachena anouya achiita semutumwa mutsvene asi tichiziva zvedu kuti kwete tsano ava vangave zvavo vakafanana nengirozi asi tsano ava pane uipi mavari hatingatende zvavanotaura ndahavana kutumwa neevhangeri pano panyika vakadzingwa kudenga akauya pano panyika akatumwa pano panyika ndiye watinofanira kuteerera uye ndiye watinovimba naye nokuti shoko rake raakasiya ataura nderazvokwadi Shoko evhangeri akasiya atidzidzisa nderazvokwadi. Akatidzidzisa pamusoro zvababa vekumusorosoro vakamutuma. Akatidzidzisa pamusoro pemweya mutsvene waMwari uyo akatikumbirira akamutuma iye pano panyika. Ndiye watinovimba naye, ndiye watinotemba naye. Tinovimba neshoko rake raakatidzidzisa. Tinovimba neshoko rinobva mukanwa maMwari. Shoko rinobva mukanwa maMwari bedzi ndo rinopa upenyu. Hakuna rimwe shoko ringatipe upenyu kunze kweshoko rinobva mukutaura kwaMwari. Nyika ino yakaumbwa neshoko rake. Shoko rake rakava nyama, nyama ikauya pano panyika. Nyama ndiyo yakasika zvose zviri pano panyika. Shoko raMwari. Nyika yanga isati yagadzirwa, izere nemvura ichigere kugadzirwa asi shoko rakanga rina mwari mwari akati ngakuchiva nechiedza chiedza chikavapo mwari akati mvura ngadzipatsanurane dzekudenga nedzepanyika nedzepasi penyika mvura dzikaita saizvozvo mwari akati aiwa uyatisike munhu nemufananidzo wedu achitaura neshoko rake Zvikanzi zvakanaka. Mwari akasika munhu, akaisa munhu panyika burikidza neshoko rake. Munhu akasikwa neshoko raMwari kuti ngapachiva nemunhu, Adhamu chiva neupenyu, akafemerwa mweya waMwari maari, akava munhu mupenyu Adhamu. Shoko raMwari rakasika zvose kudenga nepanyika yose. Wakasika denga rake rekumusorosoro kudenga denga, akasika nyika, akaisa munhu panyika. Saka tinotenda kune shoko rake, tinovimba kune akasika iyoyi nyika, tisingatende nekuvimba kune avo vanotaura mashoko ekufa, nokuti havana upenyu hwavanopa. Satani haana upenyu hwaanopa chinhu, asi ane simba rekuparadza chete. Zvino kana aine simba rekuparadza chete, asiyaneiko nesu vanhu? Nesuwo vanhu tine simba rekuparadzawo. Saka isusu naSatani tasiyana papi? Kana Satani achikwanisa kuparadza nemunhu achikwanisa kuparadzawo, tasiyana papi naSatani? Tese tiri vaparadzi. Saka zvino kana munhu aine simba rekuparadza, unozovimba naye sei? Munhu ane simba rekuparadza, munhu haana simba rokuita chipenyu, haana simba rokupa upenyu. Naizvozvo simba rake raainaro nderekuparadza. Saka achishandiswa naSatani kuparadza, nokuti ane simba rekuparadza, haana simba reupenyu. Simba reupenyu rinobva kune iye anopa upenyu. Anopa upenyu ndiye Ishe Kristu Jesu ane simba. Kristu Ishe wedu ndiye anopa upenyu. Shoko raMwari ndiye anopa upenyu. Pasina iye, pasina shoko, hapana chimwe chakaitwa pano panyika. Saka isu tiri vaparadzi. Saka muchiona muchicherana, muchitaurirana makuhwa, muchiona muchiitirana zvutsinye nezvakaipa zvose nemavara ezvakaipa munoita, ndaa muri vanhu vakasvibiswa neiye muchinda wenyika ino akashandisa simba renyu rekuparadza, akarishandisa chaizvo kuti mumushandire iye, mukatanga kumushandira iye, mukatanga kumushumira iye. Paya pamunoita mabasa ezvakaipa munenge muchishandira iye, muchimushumira iye. Kunamata antikristu hakuzi kupfugama namabvi ako uchinamata uchiti mwari wangu Satani, kwete. Varipo vanodaro, asi pane vanomunamata vachifungidzira kuti havasi kumunamata, asi mabasa avo anoratidza kuti aiwa tiri kunamata Mwari uyu, kana iye Mwari wedu chaiwa tinonamata wekumusorosoro. Kuita rudo navamwe tinenge tatonamata, kunzwira vamwe nyasha nekunzwira vamwe ngoni tinenge tatonamata pamberi paMwari. Kupa vanotambura nevanoshayiwa tinenge tatonamata pamberi paMwari. Vasina zvokudya tovapa zvokudya, tinenge tanamata pamberi paMwari. Vasina zvokupfeka kana kufuka tovapa zvokupfeka nokufuka, tinenge tatonamata pamberi paMwari. Zvino mushumiri uyo mushumiri anoshumira muchinda wenyika ino, Satani Diablos, iye anomunamatawo nenzirawo dzakada kufanana naidzodzo. Ndedzipiko nzira dzacho dzaanoshandisa? Anoshandisa nzira dzeutsinye. Munenge matonamata paya. Kushatirwa. Munenge matonamata paya. Kusundumara, kukwindimara, munenge matonamata ipo paya. Makuhwa chaiwo munenge matonamata ipo paya. Kunyima chaiko munenge matonamata muchinda wenyika ino, munenge mamushumira iye. Saka vamwari venyika ino vane munamatiro wavo wavanoitwa sekunamatwa kunoita wedu wekumusoro wenyika ino, anokoperawo saizvozvo, anokoperawo kunamatwa kunoita namwari. Saka zvose zvinoitirwa Mwari iye anouya ozvishandura. Kana zvashanduka makutonamata iye. Mwari akati mukadzi mumwe pamurume mumwe, murume mumwe pamukadzi mumwe, vakaita vakawanda. Muchinda wenyika ino akaparidza evhangeri vakawanda, vakanamata, vakashumira muchinda wenyika ino. Kuchiva kuenda kwamunoita uchida aiwa mai ava vakatsvukira chaizvo, yerobhoni ndo yangu andinoda, mobva matotendeuka kumakereke, ndakutendeukawo muchechi muno kuti Mwari andipewo yerobhoni. Kuchiva iko kwekwe unenge watonamata muchindo wenyika iyi. Hakuna kuchiva kwakadaro. Kuchiva kwekusvika pamunhu kutendeuka kuchechi yaMwari achitendeukira mukadzi yelobot. Tanzi na ndauya kuzotendeuka. Vanhu vaMwari, ndauya kuti nditendeuke pamberi penyu. Kutendeuka kwake kuri kwekuti atore bhoni yemuchechi. Moti munhu iyeye anamata Mwari, munhu iyeye anonamata Mwari upi? Mushumiri, nhume yaSatani, mushumiri waSatani anoshumira baba vake panyika ino. Ndaimba yaMwari yanzi ichanzi imba yekunamata, ichanzi imba yababa vangu yokukudza Mwari wekumusorosoro. Haisati iri imba yemahumbwe kana yezvekutengesa. Varipo vanotomuka vakapfeka magemenzi vakatakura mingwendere yavo vachiti vari kunotengesa kuchechi, kunoita bhizinesi kuchechi. Vamwe vakatotendeukira machechi akawanda vanhu kuti vawane vekutengesera kuti bhizimusi ribhustwe, hanzi kuti rikure bhizimusi, nokuti kwakawandwa vakatendeuka ikoko vakati vanhu vaMwari, ndamira pamberi paMwari, ndada kutendeuka, ndinamate nemi tifambe tese. Apo kwete, ari kuona madollars akatarisa vanhu. Moti kunamata Mwari ikoko? Hakuna kunamata Mwari kwakadaro. Nhume dzaSatani vanoshumira mushumiri wenyika ino, vachishumira muchinda wenyika ino. Da imba yaMwari ichanzi imba yokunamata Mwari, haizi imba yekutengesa, haizi imba yekutamba njuga, haizi imba yeupombwe. Hapana kana chakasviba chingapinde muimba iyi. Saka vanotendeuka vaine udyire mumwoyo mavo. Udyire ihwohwohwo unenge watonamata Satani. Tendeukai, ushe hwekudenga hunoswedera. Tendeukai, ushe hwekudenga hunoswedera. Tarirai, Antikristu watopanyika pano, utori pakati pedu. Mavara ese andataura ekushumira muchinda wenyika ino ndo mavara anonzi mavara antikristu iwayo. Zvino nyika ino zvayakunoguma, nyika ino yopetwa here shuwa? Uchishumira muchinda wenyika ino, shumira Mwari asiri. Munofanira kuti mutendeuke hama dzangu. Munofanira kuti munamate Mwari wazvokwadi. Ko Mweya Mutsvene makapiwa wani kuti akuzivisei pamusoro pezvivi, akuzivisei pamusoro peushe hwaMwari, akuzivisei pamusoro pekumuka kwaakafa, kuti mutendeuke mubarwe patsva, kuti nesimba rakamutsa Ishe wedu kubva kwakafa, nesuwo tichazomutswawo nesimba iroro, kuti tigova vadyi venhaka pamwe chete naIshe wedu, tigobata ushe pamwe chete naIshe wedu kuparadhiso rake, Jerusarema idzva rekumusoro kudenga. Vimbai naJehovha wekumusorosoro, Vimbai naKristu Jesu Ishe wedu, vimbai neMweya Mutsvene waMwari. Azati ari chipoko futi, azati ari mudzimu unoera, asi ari Mweya Mutsvene waMwari. Chinokuremerai chiiko kuti Mweya Mutsvene waMwari moda kumuti mudzimu? Nokuti hamusati masangana naye, hamusamuzive zvaakaita. Ishe akataura akati, tarirai ndakunokutumirai Mweya Mutsvene waMwari, iyeye achakuzivisai zvose. Inini makamuziya uye munotomuziya, angatoziikanwe nevazati vari vaMwari. VaMwari ndo vachamuziya kuti uyu wauya, asi vazati vari vaMwari vanenge vachingoti hapo Mweya Mutsvene waMwari. Saka uchiona makereke mazhinji anoti isu hatiite zvemweya, nekuti havana kuziva iye akatumwa. Kuzvinonetsera vabvunze zve kuti ko nhai Ishe akati ari kuenda akunotikumbirira Mweya Mutsvene waMwari, ari kupi Mweya Mutsvene waMwari? Unoona vakuru vane ndebvu dzachena dzakareba futi vane matumbu makuru vachitadza kupindura mubvunzo, mubvunzo uri pachena saizvozvo. Zvakaitwa nemaoko avanhu hazvizati zviri zvaMwari. Evhangeri yatinokudzidzisai pano paJerusarema haizati iri evhangeri inobva pakati pavanhu, asi evhangeri inobva kuna Mwari. Tinoshumira shoko evhangeri yazvokwadi, Mweya Mutsvene waMwari achitambanudza mashoko ake mukanwa mangu. Orongedza shoko evhangeri yake kuti evhangeri ibude kwaiuye kwamuri zvakanaka. Kune vamwari vaya vanotenda kuna Ishe, rinobva ranogara pakati pemwoyo yenyu. Monzwa mwoyo uchipisa kuti dai ndatendeuka ndabva pakutadzira Mwari. Vanhu votendeuka, vanhu vopona. Tokubhabhatidzai muzita raBaba, roMwanakomana neMweya Mutsvene. Hapana achabatwa nengetani pano, hapana achatorwa pakati peusiku kumba kwake, hapana achamanikidzwa kuti tendeuka, handei nesu tonokujorodha by force. Zvekudenga hazvina kudaro. Zvematongerwo enyika ndo zvazvinoitwa, unotorwa pakati peusiku onzi handei kumusangano. Ndezvevanhu, zvakaitwa nemaoko avanhu. ZvaMwari ndezvemweya, zvinoitwa pamweya, zvinoitwa pakutenda, kutenda kwemunhu nemweya mutsvene waMwari. Vimbai naMwari, musavimba nenyika ino. Hapana zviri mairi umu. Vangave nesirivhera nendarama, ndo zvifananidzo zvavo izvozvo. Kunamata izvozvo zvifananidzo zvesirivhera yavo nendarama yavo, vobva vati isu tine mari, hatinamate Mwari, vachinamata zvifananidzo izvozvo. Mupfumi wakauya akabvunza kuna Ishe kuti, nhai Ishe, ndoita seiko kuti ndigowanawo upenyu husingaperi hwamuri kutaura nezvahwo? Zvikanzi tora sezvauinazvo utengese upe varombo. Ndozuva ratakapedzisira kuona mupfumi iroro. Mupfumi aiteerawo achifamba nevadzidzi. Pakangotaurwa shoko iroro, mukomana akabva adhisapiya akanyangadika. Ndafamba sei? Akangopinda muvanhu akanyarara abva ati ai zvakadhakwa izvi. Ndaimega zvinhu zvenyu arume. Akaramwa. Zvakaoma kuti mupfumi apinde kuushe hwaMwari hwekudenga pane kuti ngarava ipinde paburi retsono, buri retsono. Zvitori nyore kuti ini mufundisi ndipinde paburi iri, buri ramunoona iri, iri buri. Zvitori nani ndipinde apa ini pane kuti mupfumi apinde kuushe hwaMwari. Paye panotaurwa vapfumi, apataurwe imimi mune 2 cents nechenji. Panotaurwa vapfumi panotaurwa zvana Chivhayo pano. Vana Chivhayo nana ED ndo vapfumi vatinenge takutaura nezvavo pano, nana Girimbi ndo vapfumi vakanyorwa nebhuku iri kuti ana Ginimbi vakabvunza Ishe kuti, Ishe, topinda seiko muushe hwenyu uyu? Ishe akati, Ginimbi, tengesa zvese zvauinazvo upe varombo, zvimabhendli zvako zvipe varombo. Ndozuva ratikapedzisira kunzwa nezvake. Ginimbi akatiza akapinda muvanhu akanyangadika nezvinhu zvake. Mabasa esirivhera nendarama ndo anotikupinzai munhamo namatambudziko. Ndoda kana isina kubva kuna Mwari, isina kubva kuna Mwari, munhu ane kuzvikudza. Vakabata vanenge vakabata, vakaromba vakaromba. Sirivhera ine ropa. Zvino vatoripo vamwe, zvino patone vamwe vakatoropafadzwa naMwari, asi varopafadzwa naMwari nendaa yekuti ane sirivhera nendarama, vanosvika zvakare pakuzvikudza, kusvika pakurasika futi panzira yavo. Vakawanda vatakaona nevatakanzwa vakaropafadzwa naMwari chaizvo, varopafadzwa naMwari, tati fambei fambei navo, mavara avo akazobuda pachena kuti mwoyo yavo yakasunumara, vakatanga kuita zvakaipa, vakatazvikudza pakati mwoyo yavo, kuti varume vanozvikudza zvikuru sei pamusoro pesirivhera nendarama. Vamwe vakasvika pakutaura kuti paseka yenyu itai mega, varume itai mega zvinhu zvenyu. Vakaramwa mutambo waMwari nokuzvikudza. Saka varume munovimbirei kune sirivhera nendarama? Sirivhera nendarama haizati yekuvimba nayo nokuti hapana kwaine kuisa. Imi mune mari dzenyu dzamunowana idzi, tushoma itwotwo tusenzi idzodzo. Kudzai Mwari naidzodzo dzamuinadzo. Nokuti mukazora dzakawandisa dzana Chivhayo idzi dzinokupinzai muadhesi makatema. Kunyanya vari varume vanobva vawedzera vakadzi, kungowedzerwa paycheck chete awedzera mukadzi, kungopiwa bonus chete obva awedzera mukadzi on top. Saka munovimba nesirivhera ndarama, mwoyo yenyu yakasunumara saizvozvo, kuti kusunumara kwamakaita ndekwekuti mukapiwa zvishoma munobva marasika nezvishoma, ko mukazopiwa zvakawanda. Zvino Satani anouya ipapo, anobva abata ipapo kuti pane zvishoma izvozvo, kana munhu uyu kana aine zvishoma anotadzira Mwari, chirega timupe zvakawanda anasingotadza arasike abve panzvimbo. Vakatanga navamwe maprofiti vaitoprofita chaizvo, vachitoprofita zvekudenga chaizvo, asi vakati vabhadharwa navanhu vavabatsira, vakapfekwa naSatani, vakachiva zvavakanga vapiwa, vakatambira hombodo, vakati ah, hombodo tinoitambira muzita raKristu, vakadya zvevarombo, vakabhadharisa mweya mutsvene waMwari. Satani akaona kuti ah, ndopava tavabata, ndo patavabatira apa kuti vanoda zvinhu zvevarombo. Satani akapfeka vanhu, vanhu vakatanga kutengesa machira, vakatanga kutengesa mbiya, vamwe vakatanga kutengesa mvura chaidzo, chinzi mvura idzi takadzinamatira, mafuta aya takaanamatira, nguo idzi takadzinamatira, machira iwaya takaanamatira, ndokuti mupone. Vakapfekwa nekuda mari. Vamwe mweya mutsvene waMwari akavasiya vari vega, aona kuti vapfekwa nekuzvikudza. Eh, mweya mutsvene waMwari anokusiya wakadaro, anobuda, anoenda. Sara uri munhu uchinzi muporofiti, asi chiporofiti chakapera. Muporofita asi mweya hapana. Ndo maporofita anga kudhaya chibhorani, chidhaya chibhorani muchechi. Chiporofita zvisina basa. Kusvika vamwe vacho vazonoromba. Ndakuzvikudza kwakawandisa mavari. Tsvee kuti vazvininipise vakwire gomo vataure naMwari kuti Mwari ndakatadza ndiregererei. Vakabva vazvikudza vakanoromba vakatanga kuporofita nemisoro yegora vakatanga kudedzera napiu nanadhamurei. Mavara evanhu, mavara evanhu. Saka ndati munhu hapana chakanaka pano panyika, munhu muparadzi. Ukaona uri muparadzi iwe Ziva kuti uri kushumira baba vako Satani. Baba vedu ndeve upenyu, vanopa upenyu. Baba vedu akanaka nguva dzose, vanoita zvakanaka. Baba vedu vemweya vanogara kumweya, ndevemweya. Vanodawo vana vavo vaitewo zvemweya, vauye kuna baba vaite zvakanaka zvinofadza baba vavo, vaite mavara akafanana nababa vavo. Zvino munozvikudza zvakare, moti hatiri vanhu venyama kaizvi, tikagozvita seiko zvatiri vanhu venyama? Nyama iyoyo mavara asatani ababa vako, satani wenyika ino. Uchizvikudza, hatiri vanhu venyama kaizvi, tikagodiiko? Jesu aiva Mwari. Jesu akava Mwari asi akatanga ari munhu, akagara pano panyika ari munhu, akasatadza, akatya Mwari ari munhu. Mweya Mutsvene akagara pamusoro pake ajorodwa naJorodhani naJohani abva mukujorodwa, Mweya Mutsvene waMwari pamusoro pake. Mweya waMwari akatanga kumudzidzisa zvizhinji pamusoro pezvekudenga nepamusoro penyika iyi. Asi Ishe wedu akakunda pese apa, akakunda. Iwe unotadza nei kuikunda? Mwari akazova Mwari afa amuka, afa amuka, ndo pakazonzi a Mwari akapiwa zita rekuti Kristu. Azati afa aine mweya waMwari, aingova Jesu waizofanirwa kuva Kristu. Chakazozadzisa kuti waKristu ndokuti wakazadzisa shoko raMwari kuti wakafa, wakaenda kuakafa mazuva matatu, akamuka nezuva ritatu, akaenda kudenga, akapiwa ushe kudenga napanyika yose. Vekudenga vakapfugama pamberi pake, vangirozi dzese dzekudenga vakapfugama pamberi pake, vakamunamata iye, vakamukudza, vakati Kristu waMwari ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi. Denga rese rikati chii? Ameni. Saka iwewe unotadza nei kuikunda nzira wakairatidzwa? Ishe wakauya kuzotigadzirira nzira, nzira yekuti tiende kuna Baba. Ndiye unoziva zvinoda Baba, akatikumbirira Mweya Mutsvene waMwari. Ndiye anoziva kunyengetera kunodiwa naMwari, anonyengetera nekugomera pamweya zvinodiwa naMwari, zvinofadza Mwari. Saka tsvagai Mweya Mutsvene waMwari, kumbirai Mweya Mutsvene waMwari wakauya kwamuri mahara. Ani naani anomukumbira achapiwa, anogogodza achazarurirwa. Baba ndevapiko vangape mwana wavo dombo akumbirwa chingwa? Vangape mwana wavo nyoka akumbirwa hove? Kana baba venyu venyika ino vachiziva kupa vana vavo zvakanaka, ko baba venyu vekudenga vezvemweya vakatadzeneiko kukupaiwo Mweya Mutsvene wake kana muchinge mamukumbira? ZvaMwari hazvina kutombomarara izvi, hazvidi kana metsi mukati, hazvidi kana svomwe, zvinongoda kutenda kwavanhu nokutya Mwari, kuvimba naiye chete wakasika denga nenyika, iye watakaziviswa naIshe wedu. Ishe wedu waigura waigara achitaura nemuromo wake kuti ndinoita inini zveiye akandituma, iye wakandituma ndiye wandinokudza, ndakudzokera kune iye akandituma, ndakunomukumbirira Mweya Mutsvene wake kuti agouya pano panyika ini zvadaro kuenda. Zvose zvakaitwa, zvose zvakaitwa kuitirwa ini, zvose zvakanaka zvakaitwa. Matools ekukunda nyika munawo, Mweya Mutsvene waMwari munaye, shoko yevhangeri yaMwari Bhaibheri munaro, vashumiri vevhangeri vanoparidza seizvozvo zvatiri kuita tiripo, vaporofiti vanoporofiti varipo, varoti vanoroteswa varipo, varatidzwa vanoratidzwa varipo, vaimbi vanoimbira varipo. Chii chiri chii chii chakashota? Tiudzei kuna chii chakashota? Saka munotadza nei kuenda kudenga? Chinokutadza kuenda kudenga ndiani? Ndimi. Munhu ega mbune ndiye anotitadzisa kuenda kudenga. Kuzvikudza nekushumira nyika ino nekuvimba nevamwe vazati vari Mwari wekumusorosoro ndizvo chete zvinokutadzisai kupinda. Saka hama dzangu, ngatinamatei Mwari, ngatikudzei Mwari muzvose zvatinoita, mukutaura kwedu, mukubata kwedu, mukufunga kwedu nendangariro dzedu ngadziiswe nokukudza Mwari wekumusorosoro. Zvino nhasi ndinovhura namapisarema. Potai muchikwazisana namapisarema, kwazisanai chaizvo mune kusveta kune rudo, kusveta kune rudo nokuziya kui kusveta kune rudo nemufaro simba, kwete kuita zino irema makadii buritsa zino oza vanofara sitira havafare izino riri white chete rakakweshwa zino rembwa asi aripo anoona pakadzika dzika pakadaro anenge achiona kuti izino asi pamoyo anenge achiona pakasviba. Mwari anoona pese kusvika muitsvo yemunhu. Ropa remunhu anorikwanisa kuriverenga oripatsanura kudai, bvudzi remunhu anokwanisa kuriverenga oripatsanura kudai. Anoziva kuti musoro memunhu mumwe nemumwe ari panyika pano mune bvudzi ngani musoro yake. Mwari anoona izvozvo ari kumusorosoro kudenga, anoona zvese. Utsinye hweyo wamunoita hunoonekwa. Upombwe uye wamunoita unoonekwa. Ruchiva rwuye rwamunoita zvinoonekwa. Hapana chakavanzika pamberi paMwari pasi pezuva. Saka mungaite zvipi nezvipi zvamungaite, kuromba kwese kwamungaite, kuchienda pasi pemiti mitema, muchinobata mishonga ikoko, zvose zvinobuda pachena, zvinoonekwa. Zvino imi hamuone action yaMwari panguva iyoyo, ufungidzira kuti ah, Mwari haoni, moenda kunoromba pasi pemuti, moenda kunopiwa makwati nen'anga nana Tasvu. Tasvu achiti uyu ane nharo uyu, uyu ane nharo. Mudzimu mweya yetsvina ichipinda pakati pavanhu uchitaura, ndakauraiwa ini, ndavira mari yangu, rand yangu. Mweya yakafa, vakafa ngavagare kwakafa. Hakuna chinhu chinonzi mudzimu watofa, watofa asisina nguva yekunyengetera, asina nguva yekutendeuka, asina nguva yekudzoka pano panyika. Vakafa, vakafa, vatoenda, vamirira kutongwa chete. Vaya vamunoona vachidzoka, enda dzoka, ini ndakauraiwa nengozi. Haisi ngozi yeiya, mweya yetsvina iyoyi, madhimoni enyika ino anopfeka vanhu, otanga kutaura achiita kuti ndini, ndini. Vauka mweya kuuka. Dai vanhu vaikwanisa kudzoka pano panyika sekudzoka kunoita mudzimu yenyu. Munogoti imimi jaya mupfumi aigotadza kudzoka here achiudza hama dzake? Mwari akati kwete. Vakasatotenda vaporofiti navadzidzisi andakaisa panyika vanoshumira shoko rangu, vakasatenda evhangeri yavanoparidzirwa iyoyo, vachakuteera kwauriko. Saka hapana anouya achiti hey ngozi, hey ndakafa, hey ndadzoka. Mai Mfundisi vakabvunza zvikanzi, ko seiko mweya yacho ichingobata vakadzi? Hapana varume vanobatwawo nengozi, inongobata vakadzi chete, tek tek navakadzi. Midziyo mudiki vakadzi ava, midziyo mudiki iyi, mama version 2 emunhu, version 1 yemunhu murume. Saka murume akatanga kusikwa nemufananidzo waMwari, version 1 original product yakanga isina kana maproblem. Pauya version 2 manje, version 2 yauya manje, version 2 Satani akabva aona version 2 kuti mudziyo mudiki uyu kudarika uyu, akaenda nekumudziyo mudiki akaitaura mudziyo mudiki mashoko asina basa. Mudziyo mudiki ikavimba neshoko rataurwa nechinhu ichi, mudziyo mudiki ikatadzira Mwari. Saka muchiona makereke mazhinji akazara vakadzi, mudziyo mudiki kuitwa chinhu chidiki so atotenda chinhu chidiki diki atotenda. Kona varume vatenda, panenge paine basa, zvinge zvina Mwari mukati. Saka uchiona kuwanda vachinoromba, kunogeza, kunokumwaya mvura dzezvitunha dzakafa kuHarare Hospital, kutengeserwa mvura dzevanhu vakafa, vakachekeresa ana Tapiwa misoro yavo yegora kuti vatyiwe navanhu, vateerwe nevanhu. Munoti kuzara kwakaita kwamagaya zviri normal zviya? Kana ndimi mutoti zviri normal zviya, mutoti zvakakwana, zviri straight izvozvi, nokuti kwakazara vanhu. Pozitowana kuterawo mhepo kuti anza kwakazara, saka toendawo pano. Kune vanongosairwawo nemhepo, vanongoendawo, zvongoterawo. Wauyirei? Hapana, ndangoterawo. Wapone here? Aiwa, tichaponawo. Vanhu vari kupona. Oh! Right. Midziyo mudiki, midziyo mudiki ikakundwa naSatani, tinoblema imi varume musina kudzidzisa midziyo yenyu iyi. Dzidzisai midziyo yenyu kutya Mwari nekuziva Mwari. Midziyo mudiki, midziyo mudiki ino. Saka uchiona Adhamu akabva apiwa yemhosva yekuteerera mudziyo mudiki, nokuti mudziyo mudiki zvakafanana baba angozwe zvekuita nemwana. Adhamu onzi, Adhamu, sei watadza? Taura kuti mwana wangu ati. Ndo zvakafanana nemubvunzo nemhinduro yakapindura Adhamu achipindura Mwari kuti mwana anditi tidye. Akanzi iwe unongoteerera mwana sei uri wandakatuma? Uri weoriginal product iwewe. Zvose ndakaisa pamberi pako zvive zvako. Simba rose rive rako. Wondiudza zvemwana. Saka akarohwa neshamhu. Uzateerera mudziyo mudiki. Chekuti udze mudziyo mudiki kuti siya muchero uyo. Mwari akazviramba izvi. Murume akati ah, I will die for you. Mamuvi amunoona maAfrican aya. I will die for you. Oh. Adam, die for who? Teerera mudziyo mudiki. Tadza kuvimba naMwari. Munhu anovimba naMwari anoti zvose zvinenge zvauya tinoisa kuna Mwari. Nhamo, matambudziko toisa kuna Mwari. Mukufara, mukusuruwara zvose kuna Mwari. Mwari haana matwiri mune zvakanaka chete. Mune zvakaipa imomo techinamata Mwari. Mufananidzo waJobhu makaupiwa wani. Jobhu akawana maronda. Mudziyo wake mudiki ukamupandukira ukati tuka Mwari wako ufe. Dai akateerera mudziyo mudiki ipapo dai Jobhu bhuku rese asina kunyora bhuku raakazonyora iri. Dai akangopera ichinzi Jobhu akazongoteerera mudziyo muduku akafa akatuka Mwari. Asi Jobhu akaramba akasimba. Akavimba naMwari. Jobhu akazoropafadzwa. Hapana patakazonzwa kuti Jobhu akaramba mukadzi. Asi imimi kungobata mari kungowedzerwa ne20 rand chete munhu akutoda mumwe mukadzi. Ko Jobhu akazopiwa pfuma yakawandisa kudarika vanhu vese pano panyika. Akaramba aine mukadzi wake iyeye wokuda kumupfurira. Nokuti haateerere mudziyo mudiki, anoteerera wekumusorosoro. Ndizvo zvamunofanira kuita. Varume, sungai zviuno zvenyu sevarume, varume. Musateerere vakadzi kudzimba uko. Teererai wekumusorosoro. Ndanzi mudiki inouya ine ine vanenge vaine tunyaya twavo vanhu ava. Vanenge vasumudzana uko. Vobva vati muchazoona vonomhan'ara kwamuri imimi. Imi ana baba nekuzungaira mobva mateererawo mashoko iwayo. Makupinzwa makuwa. Pagarwa matare mazhinji tokonai baba vane ndebvu mupostori ari pamatare emakuwa kuti ah, chiiko chaitika panapa kunzi ah, baba vakati amai vakazoti baba vakazoti vanogariswa matare. Varume itai savarume. Kana paine zvanetsa pfugamai tinamate. Mwari atitungamirire. Mwari anotaura navanhu vake kuhope, kuzviratidzo nokumweya mutsvene waMwari. Angapotse chimwe pazvitatu izvi anotaura chete. Pane zvese zvatinenge zvati zvati zvese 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 zvatinenge tasangana nazvo zvese. Zvingava zvakanaka, ngava rwendo rwatoda kuenda Ngatigarei pasi tipfugame Mwari ataure tomukumbira dzakufamba. Kana huri urwere topfugama tonamata Mwari, paita urwere pano Mwari anotaura, Mwari anoponesa. NdiMwari upi kwasinganzwe? Isu wedu anonzwa. Wavanhu akavakwa nemaoko avanhu akaumbwa navanhu ndiye anonzi ane nzeve dzakaumbwa asi idombo haanzwe. Ane mhino yakaumbwa asi yakaumbwa chete haifeme. Ane muromo wakaumburidzwa wakaumbwa chete asi hautaure. Chine maoko chimwari ichi asi chakangoumbwawo sekuita chidombo chine maoko asi maoko haabati chinhu. Ndozvimwari zvepanyika iyi. Ngatipindei mubhuku waPisarema 115 mavara makuru aripo. Mwari wavahedheni hawana maturo. Jehovha woga ndiye unokomborera. One number inobva isu kwete Jehovha, isu kwete, asi zita renyu ngarikudzwe nokuda kwengoni dzenyu uye nokuda kwokutendeka kwenyu Mwari. Vahedheni vacharevereiko vachiti, ko Mwari wavo uri kupiko? Asi Mwari wedu uri kudenga denga, wakaita zvose zvaada. Zvifananidzo zvavo isirivhera nendarama, ndozvifananidzo zvevanhu ava. Zvifananidzo zvesirivhera nendarama ndizvo zvinotadzisa vanhu kunamata pano panyika. Zuva rekunamata Mwari, munhu anenge ari overtime, achiita overtime, isirivhera nendarama iri kutsvagwa iyo. Munhu anenge akavhura kashopu kake, zuva rekunamata Mwari, svondo vanhu vaungana, iye ari pakamusika ari kutengesa sirivhera nendarama iyoyo. Kunamata zvifananidzo kwese iko. Ta tikasasenza tikagodiko? Kudii kwacho? Ukasasenza unofa, asi ukasanamata unofa. Ukanamata Mwari, overtime yacho yawanosenza iyoyo vamwe vanoipiwa vasina kushanda, iwe washanda waredza kunamata Mwari, obva wainyimwa. Aenda kunamata Mwari anobva awedzerwa futi. Ndomufananidzo wedhinari. Vakachengeteswa madhinari nemukuru, vakanzi o oh, dhinari iri ndakumboenda parwendo. Mambo akasiya apa vasenzi vake mari, akati aenda akadzoka. Wekutanga akati ainini ndakatora yamakandipa ndakadzoka ndane 10. Mumwe akauya akati inini ndakanoinvesta yamakandipa ndane 5. Wechitatu akauya akati ndaitya ndichiziva kuti mambo imimi munocheka zvamusina kurima. Saka ndakatya ndikakutyai, saka ndakachengeta kaisa pasi pedombo. Iyi mari yenyu iyi imwe chete sezvairi. Mambo iyeye akati batai mukomana uyu munasikomurovai chaizvo. Wani rake iroro rabva ratorwa rabva rapiwa kuna ane zvakawanda zvivawedzera. Ndozvazvinoita izvozvo. Makapiwa shoko raMwari, mapiwa shoko raMwari mukaita sei naro? Mukapiwa mazuva ekuungana kuti munamate mukaita sei nawo? Mukaenda yenyu kuovertime. Kunonzi kucherera dhora nesirivhera padombo pasi pedombo ikoko. Bhaibheri nokukura kwarakaita hamutoziva mavhesi ari papi. Tikati vhurai kuna Mateo izvo zvinotatarika, vhurai kuna Nehemiya munotatarika. Asi kungoita kuenda pafoni penyu kuti vhurai pama papeji amaititi one minute ta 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 avhura. Unonzi kuchengeta dhineri pasi pedombo, kungwarira pasina dare hanzi dare kungwarira paduri sehuku. Ichingwarira ivo pa ngwarira zvisina maturo, hapana zvinopa upenyu pane zvese. Zvifananidzo zvavo isirivhera nendarama, basa ramaoko avanhu. Zvine miromo asi hazvitauri, zvine meso nameso zviinawo asi hazvioni, zvine nzeve asi hazvinzwi, zvine mhino dzinazvo mhino idzi asi hazvinhuwidzi, zvina maoko izvi asi hazvibati, namakumbo zviinawo asi hazvifambi. Hazvitaure naPauro pazvo apa pazvakapiwa. Ivo vanozviita vachafanana nazvo. Vaya vanonamata zvimwari zvakafa, muchafanana nezvimwari zvenyu. Izwi renyu harinzwiki, maoko enyu hapana chaanobata chinooneka, kuona kwenyu hapana chinoonwa. Munofa makangodaro, muri murima. ZvaMwari zvinokupfuurai. Zvirokwazvo navose vanovimba nazvo. Iwe Israeri, vimba naJehovha, ndiye mubatsiri wavo nenhowo yavo. Iwe imba yaAroni, vimba naJehovha, ndiye mubatsiri wavo nenhowo yavo. Imi munotya Jehovha, vimbai naJehovha, ndiye mubatsiri wavo nenhowo yavo. Jehovha wakatiringa, wakatirangarira, iye uchatiropafadza, ucharopafadza imba yaIsraeri. Ndio imi vatendi vanotenda kuti Jesu ndiye Ishe, ndimi rudzi rwaMwari. Jehovha ucharopafadza imba yaAroni, ndimi vafundisi navadzidzisi veshoko vanobata shoko iri, voparidza shoko yevhangeri yaMwari. Ndimi vana vaAroni, ndimi imba yaAroni. Ucharopafadza vanotya Jehovha, vaduku navakuru vose. Jehovha ucharamba uchikuwanzai imi, ticharamba tichiwanda pano panyika. Tikafa isu vana vedu vachazvarwa, vachazvarwawo vavo vana. Ticharamba tichiwanda chete vaKristu vanotenda kuna Ishe, hatiperi. Satani angade kutipedza asi hatingatipedzi. Mwari acharamba achiwedzera vaparidzi, acharamba achiwedzerwa vaprofita, acharamba achiwedzerwa vaimbiri, acharamba achiwedzerwa kereke yaMwari icharamba ichiwedzerwa ichikura. Basa raMwari harifi, nokuti harizati riri basa ravanhu. Haazi Mwari asingatauri, haazi Mwari asina maoko, haazi Mwari asinganzwi, haazi Mwari asingaoni. Mwari anonzwa, Mwari ane muto ane muromo anotaura, anotaura nepauro pake paanapo, anotaura nemaoko ake, maoko ake anobata zvinobatika. Shoko rinobva mukanwa make imhenyu, rinopa zvinhu upenyu, zvakafa zvinomuka. NdiMwari yedu anoropafadza vakuru navadiki vose, hapana anosara. Jehovha ucharamba uchikuwanza imi navana venyu. Imi makaropafadzwa naJehovha, iye wakaita kudenga napasi. Kudenga denga ndiko kudenga denga kwaMwari, asi pasi wakapa vanakomana vavanhu. Pano pasi ndepedu, uko ndekwaMwari, pano ndopatakapiwa tigare chinguva chiduku. Nyika ino isati yapetwa, ichapetwa sebhuku, ichaiswa mumoto. Vakafa havarumbidzi Jehovha, kunyange ani naani unoburukira kwakanyarara. Asi isu hedu tichakudza Jehovha kubva panguva ino kusvikira pakusingaperi-peri. Hareruya! Vakafa havarumbidzi Jehovha, kunyange ani naani unoburukira kwakanyarara, kwakanyarara kuzasi uku ndokune vakafa, kuna jaya mupfumi naRazaro kudenga vakanyarara vari kwakafa uku, havatauri chinhu, havanamate Mwari. Dai vaikwanisa kunamata Mwari variko, vaidzokerei pano panyika? Vari kutokanga waya variko kwana Jamupfumi pano panyika, havasi kukwanisa kuuya kuti vakunyeverei kuti uku hakuna kumira mushe. Zvino madhimoni anouya kupfekerai hama dzenyu, hama dzapfekwa nemadhimoni. Udini sekuru vakafira kuhondo, uyai mutore mapfupa angu paarere. Mosvika moona zveshuwa pane mapfupa, mapfupa aJohn Chimuti. Chokwadi chiripo here? VaMugabe varipo, ngatiitei DNA mapfupa awo aitore kuti ndiwo here? Kunyeperwa nemweya yechina, ndo pandakafira apa. Ko mweya yechina yakatadza kuziva here pakafira munhu? Saka hazvishamisire izvozvo zvokuti mweya yechina inokuudzai pakafira munhu, ndakafira apa nemafiro acho. Ko yaivapozve? Ko mweya iyi haife kai? Ine nguva yaichaparadzwa, asi mweya haife. Yakadzingwa kudenga kare kare ikauya pano panyika, saka zvose inoziva, inenge ichiona zvichiitika, vachitoudzana kuti auzi here zvakaitika. Mweya iyoyo kana yapfeka mumunhu ikiziva kuti munhu akafa so, akaurayiwa so, yobva yaenda ichidudzira, ah, ndakaurayiwa so, ndikaiswa pano pamuti, ndo pane mapfupa angu, nditorei. Motoramana nemadhimoni nawo mumusha, moabikira doro, motanzi midzimu yedu. Kusaziva kufa. Mwari akataura kuti vana vangu vaparara kushaiwa zivo. Ndozivo yacho. Ndinovhara naJohani 19. Mavara makuru aripo kutangira pa 17. Jesu unoroerwa pamuchinjikwa. Zvino Ishe wedu wakaroerwa pamuchinjikwa. Ishe wedu wakatambudzwa akaroerwa pamuchinjikwa, kuti pamuchinjikwa pazadziswe chirevo chaMwari chekuti waifanira kuuya pano atukwe, arohwe, asvipirwe mate, ashorwe, obva aurayiwa pamuchinjikwa. Ipapo obva azvipira mweya wake pamberi paMwari, obva apa mweya wake sezvinonhuhwira pamberi paMwari, kuti Mwari azomumutsa nemazuva matatu anotevera achimugadza ushe kudenga napanyika. Purogiramu iyi yakaitwa, Satani akatadza kuiona tiri kufamba sei, ichibva kupi ichienda kupi. Zvose zvakaitwa Satani ari pano panyika, asi Satani akatadza kunzwisisa zvakavanzika zvangu zvaKristu. Akauya akamuyedza murenje, akatiza, atadza, amutadza murenje. Satani akatadza kuvhiringa purogiramu yemuchinjikwa. Asi Ishe wedu akavimba naMwari, akavimba kuna Mwari kuti Mwari akati achandimutsa. Yakwana nguva yekuti ndife, ndifire zvivi zvavanhu. Akavimba neshoko raMwari kuti Mwari ndo zvaada. Pekutanga pacho asati atobatwa akaita munamato pamberi paMwari akati, Mwari bvisai mukombe uyu pamberi pangu. Mwari akapindura nechiratidzo cheziya rake rakayerera padombo seropa, zvikanzi zvinofanira kutoitika, ropa rinofanira kutodeuka. Ishe akatenda nokuvimba kuna Baba. Kuvimba ikoku ndiko kwatinoparidza nhasi, kuti kuvimba kwakadai so kwekuti tikakuti takukurayai nhasi mai mfundisi, nezuva retatu muchamuka, munotendera? Uri pauri ipapo, zvibvunze kuti tikanzi takumbokutora iwewe tokuisa pamuchinjikwa tombokuuraya 3 days tokumutsa, une kutenda here kwakadaro? Unovimba here naMwari kune zvinhu zvakadaro? Tomboti Mwari ataura zvishuwa navaprofiti, vaprofiti vakawanda vauya vataura vapupura pamweya waMwari kuti urayai munhu uyu, ndichamutsa mazuva zuva retatu. Tisingaite zvemusoro wedu, tomboti Mwari ada kuti zviitwe, ungabvume? Ndopaunoona vanhu pachechi vakavashoma tumira meseji, munyori tabatikana, tafamba, vari kutya kuurayiwa. Kutenda uku, kutenda, kutenda. Hanzi naIshe wedu, dai maiva nekutenda semuti wemustard, semhodzi yemustard, kuti pane mhodzi dzose ndiyo mhodzi mudiki diki, asi kana yoti yakura ndiwo muti unokura kudarika miti yose pasi pezuva, yoita mabranches ma, ma makuru akadai sekuti shiri dzose dzenyika dzinouya dzichigara mapazi adzo, dzichivaka matendere adzo imomo. Dai maiva nekutenda ii, maiudza chikomo ichi kuti chikomo ichi bva apa enda apa unomira kugungwa uko, zvaikuteerera imi. Mashoko ese akataurwa naIshe wangu ndinoatenda nekuagamuchira kuti ndazvokwadi, hapana zvenhema zvakanyorwa mubhuku iyi. Iyi bhuku iyi zvose ndezvazvokwadi. Saka naIshe achiti, namumwe mabasa andakaita imi muchaita akadarika kupfuura apa, tinotenda kuna izvozvo nekuti zvataurwa naiye shoko raMwari, iye akasika denga nenyika, Alfa naOmega, ndiye akataura nemuromo wake. Iwo ndo paunouya ipapo, a ndiri munhu wenyama kai, ndingagodii? Tisiye hedu titadze, tiri vanhu venyama. Iye Ishe wedu ari kuti kururama kutori kwamuri, nyasha dzizere kwamuri, ndidzo nyasha dzandakakukumbirirai ndikakufirai, kuti nyasha dziwedzerwe kwamuri nekutenda kuwedzerwe dzizadziswe kwamuri. Ndikakukumbirirai Mweya Mutsvene waMwari kuti muite mabasa makuru seandakaita nekudarika. Ngati aiwa, aiva Mwari kawo, isi hatizi Mwari kai. Ikokoko ndokunonzi kushora basa repamuchinjikwa. Pamuchinjikwa pakaitwa basa huru chaizvo, pakaiswa basa rekuti tigova vapenyu muna Baba, tigova vana vaMwari, tikabarwa patsva pamuchinjikwa iwoyo, tikaregererwa zvivi zvedu nokutadza kwedu kwose. Pamuchinjikwa pakabarwa munhu mutsva, iye munhu mutsva pamwe zvakaitwa pamuchinjikwa. Iwe unopa unoya maoko muhomwe uchiti ayo ndiri munhu wenyama kai, tikagodii? Siye titadze, kushora basa repamuchinjikwa. Saka uno izvo zvose zvakaitwa naIshe izvi, kufa kwakaita Ishe izvi, zvakaitwa dambe, mahumbwe. Ikoko kunonzi kutenda kwakafa, kutenda kwaSatani. Satani chaiye akatadza kuona metsi idzi, idzi metsi dzakamujamba idzi, akatadza kudziona metsi idzodzi idzi, kuti murume akangofa pamuchinjikwa chete atomwari. Akatadza kuzviona seizvozvo, nokuti nzira dzaMwari nenzira dzavanhu dzakasiyana, kufunga kwaMwari nekufunga kwavanhu kwakasiyana. Satani akatadza kuzviisa mupfungwa nekuzvinzwisisa kuti kufa kwemunhu kuchabara dzinza. Zvakaramba kubuda, medzi dzakaramba idzodzo, kuti saka kutambura uku kuchapa munhu simba here? Kutambura kwaari kuita uku, achanzi mwana waMwari yeyuyu? Medzi dzodzo dzakaramba pamberi paSatani. Saka vaya vanoramba kuti Jesu ndiMwari, vanoramba kuti Jesu akatumwa naMwari kubva kudenga panyika, vaye vaye tinovafananidza naSatani nokuti kutenda kwavo kwakafa. Vaya vasingatende kumweya mutsvene waMwari vanoti pano hatiite zvomweya, ndo vamwe vacho vaya same WhatsApp group neya naSatani nokuti havatendi Metsi dzacho dzakavatiza kudaiwo, dzakapesana kudaiso. Vakatadza kubatanidza 1 plus 1 ikaramba kubuda. Vakati it can't. Mwari aita metsi dzake. Metsi dzakaitwa kuti tigowane upenyu isu muna Kristu. Kuti tigowana isusu chipenyu chatokwanisa kubuda nacho pano panyika. Nzira Ishe akatiratidza, nzira yakagadzira Akati, Tarirai, ndakuenda kuna baba vangu, kune nzvimbo zhinji dzokugara, ndakunokuvakirai pekugara. Ndichadzoka chinguva chiduku. Tarirai, ndakunokukumbirai mumwe mweya mutsvene, ndakunokumbirai mweya mutsvene waMwari, achava nemi, achakusimbisa, achakutungamirirai pazvose, achakudzidzisai zvose pamusoro pezvivi, achakudzidzisai zvose pamusoro pamusoro paBaba, achazivisai zvose pamusoro pangu inini nokuti achatora pane zvangu, haatore pane zvake, achatora pane zvangu okudzidzisai izvo zvinenge zvasara zvacho ndichakudzidzisai kana ndichinge ndichiuya. Mashoko iwayo tinoatenda ndazvokwadi nokuti ataurwa naMwari. Tinovimba neshoko rinobva mukanwa maMwari. Zvino pa 17 anoti, zvino vakaenda naJesu, akabuda achitakura muchinjikwa wake akaenda kunzvimbo yainzi Dehedehenya nechiHebhuru ichinzi Gorgota. Pavakamuroverera pamuchinjikwa navamwe vaviri naye, mumwe nomumwe kurutivi, mumwe kuno rimwe rutivi, Jesu pakati. Pirato akanyorawo rugwaro akaruisa pamuchinjikwa kwakanga kwakanyorwa kuchinzi Jesu weNazareta, mambo wavaJudha. Zvino vaJudha vazhinji vakarava rugwaro urwo, nokuti nzvimbo iyo yakanga yakaroverwa Jesu pamuchinjikwa yaiva pedyo neguta rwakanga rwakanyorwa nechiHebhuru nechiRoma nechiGiriki. Ipapo vaprista vakuru vavaJudha vakati kuna Pirato, musanyora muchiti mambo wavaJudha, asi itii kuti iye wakati ndiri mambo wavaJudha. Pirato akapindura akati, zvandanyora ndatonyora. Vaida kurwa nezvinhu zviri pachena. Pirato wanyora, vakuda kumuti musati ndimambo wavaJudha, nyorai kuti ndiye wakati ndiri mambo wavaJudha. Pirato akati zvatonyorwa, pakanyorwa nechiGiriki, pakanyorwa nechiHebhuru, pakanyorwa nechiRoma, zvikanzi zvandanyora ndizvozvo, siyai zvakadaro. Vasingazive kutoti mavara atonyorwa ipapo ndazvokwadi. Mwari akanga atoisa authority kuti zvinyorwe saizvozvo kuti mambo wavaJudha ishe wedu. Zvino varwi vakati varovera Jesu pamuchinjikwa, vakatora nguo dzake vakaita migove mina murwi mumwe nemumwe mugove wake nenguo yapasiwo vakatamba njuga vachigoana vachihwina nhumbi dzaishe nedzemukati pane kushorwa kunodarika apa eh? Pane kushorwa kunodarika here apa kuti vanhu vanotamba njuga hembe dzako obva vatora nekavhesti kako kemukati nezvose zvemukati zvotambwa njuga vana vavanhu zvino nguo iyi yakanga isina pakasonwa asi yakanga yakarukwa uye kubva kumusoro kwayo nekumusoro kusvika kuzasi zvino vakataurirana vachiti ngatirege kuibvarura nguo iyi nokuti yakanaka asi tikande mijenga pamusoro payo totamba njuga tigwande luzi. Kana tigowane hwini tione kuti ichava yani nguo iyi kuti rugwaro rwuitike runoti vakagovana nguo dzangu pakati pavo vakakanda mijenya pamusoro pechekufuka changu. Ndizvo zvakaitwa navarwi, vakazadzisa magwaro akaprofitwa mubhuku iyi. Zvose zvose zvavaita havakaziva kuti vari kuzadzisa rugwaro. Zvose zvakaitwa naIshe zvaizadzisa rugwaro. Hapana chaakaita chisina kuzadzisa magwaro. Izvo zvakatiratidza kuti shoko raMwari hariwiri pasi uye haridzokere kwaari risina charakabata. Shoko raMwari rinozadziswa muchida musingade, rinozadziswa. Vakuru chaivo vakaramba kuti kuti chikwangwari chakanyorwa kuti mambo wavaJudha chichinjwe chinyorwe kunzi nyorai kuti wakati ndiri mambo wavaJudha. Mwari akapfeka kuna Pirato. Pirato akanyora kuti mambo wavaJudha. Pazvazadzisa rugwaro runoti iye Ishe ndiye mambo wamadzimambo, Ishe wamadzishe. Pazvazadzisa magwaro. Akomana vatamba njuga pamusoro penguo yaJesu yakanga yakanaka kubva kumusoro kwayo kusvika kuzasi. Vakomana vakati aiwa kati ngaicheke nokuti yakanaka. Ngatitambe njuga pamusoro payo vakakanda mijenya pamusoro pehembe yake. Vakazadzisa rugwaro rwaMwari. Zvino pamuchinjikwa waJesu pakanga pamire amai vake nomunun'una waamai vake Maria mukadzi waKropasi naMaria Magadharina. Zvino Jesu wakati aona amai vake nomudzidzi waaida amirepo, akati kuna amai vake, Amai, tarirai mwanakomana wenyu. Ipapo akati kumudzidzi, Tarirai, tarira amai vako. Kubva panguva iyo mudzidzi akavatora akavaisa kumba kwake. Shure kwaizvozvo Jesu akati achiziva kuti zvose zvapera, kuti rugwaro rwuitike, akati, ndine nyota. Pakanga pamirepo hari izere nevhiniga. Muona kuti Jesu ari kuramba achiita zvose zvinofanira kuzadzisa rugwaro rwaMwari. Nyangwe ari panguva yakaoma, asi akatemba akavimba neizvozvo zvakataurwa naMwari kuti kana nguva yachikwana yokuzadzisa rugwaro rwokuti iwe uchiuya kwandiri, mweya wako uchiuya kwandiri, unofanira kuti nanzva vhiniga obva waregedza mweya wako uchiuya kwandiri. Ishe akabva aziva kuti nguva iyeye yakwana, rega ndizadzise rugwaro mudhumeni. Shure kwaizvozvo Jesu wakati achiziva kuti zvose zvapera, kuti rugwaro rwuitike, akati ndine nyota. Pakanga pamirepo hari izere nevhiniga. Zvino vakaisa chipanje sponge iya muvhiniga parutanda rwehisopi, vakaruisa mumuromo make. Vakatora chimuti chakadai, vakabaya sponji kumberi uku, vakanyika muvhiniga, vakamuisa pamusoro chisvisvina vhiniga. Chii chakaitika? Zvino Jesu akati agamuchira vhiniga akati, zvapera. Akakotamisa musoro wake akapa Mwari mweya wake. Zvino zvawaiva musi wokugadzirira Paseka, vaJudha vakakumbira kuna Pirato kuti makumbo avo avhunwe vabviswe ipapo, kuti mitumbi irege kugara pamuchinjikwa neSabata, nokuti zuva iro reSabata raiva guru. Vakakoshesa Sabata, kuti nguva yeSabata yasvika, vakomana kuchengeta Sabata vakati hatingashande paSabata isu, hatingabate zvitunha paSabata isu, itai fast vakomana vafe ava tivabvise ipapo, tigare taita basa nhasi, tigadzirire Paseka, tigadzirire Paseka yedu neSabata. Chii chakaitika? Naizvozvo varwi vakauya vakavhuna makumbo okutanga nomumwe waakanga arohwerwa pamuchinjikwa pamwe chete naye. Asi vakati vachisvika kuna Jesu vachiona kuti watofa hake, havana kuvhuna makumbo ake, asi mumwe murwi Vakabaya rutivi rwake nepfumo. Pakarepo ropa nemvura zvikabuda. Uyo wakaona ndiye wakapupura, uye kupupura kwake ndekwazvokwadi. Iye unoziva kuti unoreva zvirokwazvo kuti nemiwo mutende, nokuti izvozvo zvakaitwa kuti rugwaro ruitike. Runoti kudii rugwaro rwaMwari? Runoti pfupa rake haringavhunwi. Norumwe rugwaro zve runoti kudii? Vachatarira uyo wavakabvoora. Vesango ari pamuchinjikwa vakaona chiratidzo ichi kuti paakabayiwa mapfupa ake pakabuda ropa nemvura, ropa richiratidza ropa radeurwa pamuchinjikwa nekuda kwedu, nekuda kwezvivi zvavanhu, nekuda kwenyika, nemvura yeupenyu yaigara maari inova upenyu husingapere. Vanhu vose vakanga vari pamuchinjikwa vakaona chiratidzo ichi, nokuti hapana zvakadaro zvinoitika kuti munhu akafa nokuda mvura. Hapana mvura inobuda muviri wemunhu, tikambaya hapana mvura inobuda, anobuda ropa. Asi Ishe wedu akabayiwa akabuda ropa nemvura. Vese vari ipapo vakashamiswa chaizvo, vakatya. Shoko raMwari rikazadziswa rinoti hapana kana muviri wake ungavhunwa. Mbavha yakanga iri parutivi yakavhunwa makumbo, ikatyorwa tyorwa makumbo kuti ikurumidze kufa. Asi vakasvika pana Ishe, vakaona Ishe atofa. Pachazadza rugwaro runoti hapana kana mafupa ake angavhunwa, nyama yake haingavhiringwe navanhu. Iye akatora nyama yake akaenda naye kudenga. Akati adzoka akaratidza amai vake, akaratidza nana Thomas, doubting Thomas, akamuratidza akati, bata o oh, apa pandakaroverwa apa, o oh, apa maburi aya, nasukobata ugutsikane. Akabata akagutsikana kuti zvirokwazvo zvirokwazvo ndiye Ishe wangu wandaifamba naye makore ese aya tichiparidza shoko evhangeri kumativi mana enyika, tikaenda kwese naIshe wedu, tikaenda Garirea, tikaenda Nazareta, tikaenda Jerusarema, tikabuda nepaJudhiya, tikaenda kuvaFiripi, tikaenda kuvaEfeso naIshe wedu tichiparidza shoko evhangeri. Zvirokwazvo zvirokwazvo ndiye mhani murume uyu. Kutenda kwake kwazadziswa. Mashoko aya ndaazvokwadi, haazati ari kunyepa, dzisingano idzi. Naizvozvo tinovimba nemashoko ewaya, tinovimba naMwari kuti shoko raMwari haridzokere risina charakabata, uye shoko raMwari harinonoke kudzoka. Ishe akazadzisa chiprofiti chakanyorwa mubhuku iyi makore nemakore, kubva kuvaprofita ekutanga kuno kuenda kuvaprofiti vese vemubhuku iyi. Vaiprofita vose pamusoro pemwana achauya, achabarwa nemhandara ichatakura mwana ikazvara uyo achaponesa nyika. Mazuva iwayo akasvika, mwana akatozvarwa nemhandara chaizvo, akakura akava murume mukuru, akatambudzwa pano panyika, akasvipirwa mata, akatukwa, akarohwa, akasemwa nevanhu vose, nhumbi dzake dzikatamiswa njuga namasoja, kusvika vakuru chaivo vechechi vataura kuti musanyore kuti mambo wavaJudha, nyorai kuti wakati ndiri mambo wavaJudha. Magwaro akazadziswa, zvose zvakarohwa nebhuku iyi zvakazadziswa. Ishe wedu vakazvipa mweya wake kuna Baba, zvikazadzisa rugwaro runoti iye uchafira pachinjikwa paGorogota, pachaJerusarema pachamuka mambo. Akaenda kudenga, akapiwa ushe kudenga napanyika yose. Akanzi naBaba, gara kurutivi rwarurudyi rwangu kusvika ndaita vavengi vako chitsiko chetsoka dzako. Naizvozvo ndokwaakagara kudenga. Akati, tarirai varume, ndakuenda kuna Baba kunogadzira nzvimbo dzekugara. Ndiri kuenda, ndikudzoka chinguva chidiki. Sarai nemweya mutsvene waMwari vandichakutumirai. Paridzai shoko, evhangeri ngaende kumativi mana ose. Itirai vamwe rudo sezvamuda kuitirwa imi. Musava nevamwe vamwe vamwari pamberi paMwari wekumusorosoro, nokuti ndiMwari ane godo. Ndakakuzivisai zvose zvababa vangu, ndikakukumbirirai kuna baba vangu kuti imimi mugova mandiri, ini ndigova mamuri. Baba zvavari mandiri, inini zvandiri muna baba, kuti pese pandiri nemiwo mugovapo. Naizvozvo ndiri kudzoka chinguva chidiki, ndiri kudzoka ndichimhanya. Mubayiro wangu ndakaubata mumaoko angu kuti ndipe mumwe nemumwe uchachengeta kuprofita kwebhuku iyi nemurayiro webhuku iyi. Shoko raMwari rinonakidza, asi mofanira kuvimba naye. Shoko rinotapira iri seuchi mukanwa mangu, asi rogovava mudumbu semishonga unorapa. Tozoita shoko iri. Mweya yenyu ngairapwe neshoko iri. Vakaneta pakutenda, vakaneta pamweya, simbiswai neshoko iri. Kutenda kwenyu ngakuwedzerwe, nyasha ngadziwedzerwe pamusoro penyu. Zarurai mwoyo yenyu kuna Ishe, tsvakai Ishe, danai kuzita rake achawanika. Ndaa mazuva mashomanana asara kuti nyika ino igume. Vamwe vacho totaura tichiti mazuva mashomanana asara kuti iwe ufe. Nokuti vakaona kuti haichaguma rini, haipi ichaguma rini. Iwewe ndo uchatanga kufa isati yaguma. Unofa nhasi, mumwe anofa mangwana, mumwe anofa kuswera mangwana. Asi zvatinoziva tese tiri kufa. Vasingafe ndeavo vachaitirwa nyasha nyika paichaguma vari vapenyu, vachatorwa vari vapenyu. Mwanakomana wemunhu achaonekwa achibva kudenga nehondo dzake, achapenya semheni ichabva kumabvazuva ichienda kumavirira. Ndo zvichaita sekuonekwa kwomwanakomana wemunhu pakuguma kwenyika. Tichatorwa takadaro, miri yedu yakadai so, toenda kuna Baba kunyika yakanaka. Mashoko aya azati ari ekunyepa. Ishe anotaura achiti zvose zvakanyorwa mubhuku iyi ndezvazvokwadi. Ani nani anozarura kuporofita kwebhuku iyi, nhamo namatambudziko akanyorwa mubhuku iyi ngazvive pamusoro pake nokusingapereperi. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva mweya pakereke. Kukudzwa nokubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yake kubva zvino nekusingaperepere. Ameni. Naye.